zvikapera. Saka takazoti pamberi apo iwo patainonogwa ndinopinda ipapo takaona pamwe pacho pato nemunhu angabudisa zvidhina ani pamati madevelopment gaamire tataona pane munhu akuisa zvidhina takati mupurisa wemukaneka mutasi akatotaura kati pamwe munhu akachengeta zvidhina zvake apa sinzi anga akatenga pamuka ari kugara ari ari kunetswa. Saka ndobva tangoti no it's okay ndobva tagowana rimira patakazi ndobva tapedza. Saka last week iyo ndobva ndauya tatounganidza mari yekuti tipe vanhu handiti mambo takati tichazvifanda vanhu taunganidza mari tauya nayo ini ndatouya ndichida kubuda ndikuona kupaipa pakaita se pakawapa patoneka mudhuri totenderera neyadhi ndoona pane kuti imwe cabin yanga isipo totenderera futi neyadhi ndoona kune rimwe side kwane futi imwe cabin. Saka ndobva tati tingakontinue nekupa vanhu mari izvi zvakadai ende vanhu vacho isusu tatisingawazi. Saka ndobva tati ngatidzosere paMambo tinoziva kuti toita sei. Maybe question yangu pamakagowana seugona pamakaita makabhini ane zvivakwa zvinowanda zviri kuvakwa muarea yakagoyiwa here kana kuti isina? Area yese yakagoyiwa isi. Ndosaka ndakutika then kana yakatogoyiwa haisi issue yechi yemunhu wese issue yekuti kana paine munhu ane pake paakapiwa paari kuona paita saka paane structure is now between the two people. Haisa structure nemuri nzvimbo akapiwa nzvimbo nokona kuti ini ndandi kuti as a family kana muri 12 shiyanai muri 12 umwe naumwe aane pake. Saka munhu wese aane pake umwe naumwe aane chekuita nepake because asina munhu achamukontrora pake. Saka ndotanda kuti maiwari yanga iri kuti makebhini kana ari kuvakwa munzvimbo dzisina kupiwa vanhu then it remains a family problem. But kana iri yekuti kebhini yakuvakwa pakatoallocatwa munhu it's now a case between munhu ari kuvaka kebhini nemunhu akapiwa ipapo. I don't know kwenda nekuti isusu tatakafanana kuti 3 family 1 family nemhuri yayo lesei Michael nemhuri yavo maini nemhuri yavo ini ndiri muzukuru baba vangu ndiwo mwana waMichael futi. Saka tatakangoti 2 hectares zaMichael 2 hectares zamaini nemhuri yavo 2 hectares dzangu ini nemhuri yangu. Saka paside kwedu kwacho ndokune imwe futi kebhini. Of course umwe munhu anga aripo ane kebhini anga iripo kare akataura kuti anonda kungomirira hangu koi zvinhu zvangu zvanga ndakarima ndoita ti ndomuva. So ndosanditaura kuti pamaissue amotaura emakebhini nechi vanhu varipo watiri kuti tiite issue nawo anditi wangana ndikuti kana muti 4 uri kuti the 4 people ava wakaenda futi panzvimbo isiri allocated vanhu vawari paarea isiri allocated here. Isusu paarea kwedu kuside kwedu kwatakapiwa isusu kune 1 aripo. Yes, deal with that one sheet. Listen, kumwe maareas aya pane ane mukwiri nekuti kune munhu ari kebhini kwedu kwatakapiwa. Patakagowana mainini kwatakavapa kwavo ndokwavakwa 2 rooms. Isusu takanga tauya tichiti hatisuda kuti musha wedu utengese tikuda kuti tigare tese tiripo tese namaini. Is why the purpose of sharing is to give ownership to each and every one of you, so that whoever apiwa decides what he or she wants to do nepapiwa. Issue yatisina kuda yanga iri kuti maiguru maininoita sei wagreba land yababa yese kuita yani yake. Asi pachiwanhu chaipo tiri pachiwanhu zvatakaita izvi kuita kuti vanhu vakwanise kugarisana zvakadii zvakanaka. Asi pachiwanhu ndechekuti chiwanhu chinoti wasikana kana waroorwa sheya yako waroorwa uku kwawabva kusina sheya yako. Asi takaita kuti no chinhu chisinge chiri chemhuri ngatiite settle this thing chiri chemhuri kuti kana aina sisi ane musoro wake unotora zvakanaka akuita kuti vanofana karoorwa wako mana sitting pretty kuri right. Asi lenje yangu share yangu estate mandipa but I'm donating my share of my estate yamandipa anditi kumwana waJohn kuti aisochi musha wake iyi yangu yamandipa yo inini kwangu maundarweni I'm donating mine to Naniki
kana ndikudai, not selling. Angamukona yenzo, not selling kuma-outsiders, but tikuti isu takaitira chinhu kuti chinhu chirambe chiri within the family, ndizvo takaitira. Saka tikuti isusu kana family yamai guru yakapiwa yayo, look after what you were given. Kana iri family yamai nini, look after what you were given. Kana iri family yemuzukuru, look after what you were given. Musasaite poke my nose now. Imapiwa muzukuru wapiwa hako. As you want to poke your nose again kwama inini. Kalau you want to poke your nose into kwama ikuru. Tunamba tine damzika. Because it means chini chakuramba chiri chichi control chine central control. Isu chataketa kuvisa central control. So that munhu umwe naumwe ari kuti I deserve a share. Apiwa share yake. What he or she does with that share. Ndivyo ndadzoka ati mama munhu ndi. Pane nyaya yakaradzani manani. Yaluku nani na Peter. Yakapiwa decision ya court. Ichinzu yakapiwa Luke akapiwa share yake. And so zvakazoita ne share yake is his baby because it's no longer part of the family property. Because akatopiwa akabuditswa. And he had my reasons why akado dispose lady which was my relation against nemkoma wake. That's why I got no I'm selling my structures. Nimafruto wangu. Nimine zvirimwa zvangu. Kune munhu. And the court said, no, there's nothing wrong with that. Because the family cannot now tell you what to do again. Because I got down. Kupiwa, what say? Kurumurwa. And kana urumurwa. Chinisho chacha you do whatever you want in that thing. Izo zileta mamira market. Umena umwa kwasa kwenda kutola land payment yake. And au kwasa kutola land yepake. Resettlement payment yepake paari kuti ndinzi ngapa kutola ma coordinates yake. And GPS otola GPS ma coordinates otola. And I just to see this issue could be a family issue. To know number 2 nitano. Saka pamsoro saka todine ava vari kuside kwedu because ndo vari kumakuwa kwatakata kuti kwewana kwane new cabin kune old cabin here zviri kuside kwedu tosiye izvo zvekungu kuside kwawo kwatakata kuside kwenyu kune chii kimakebhini maini hatisina kuauthorize akaiswa namaini ndosaka kuti for those two cabins andile imimi call those people and talk to those people mutaura newani iwawo ndimi mune jurisdiction yekutaura nechi newani iwawo because vari kusaidi kwani kwenyu then whatever you do with those people and wariwo kwamainini mainini ngatire nechi uyo muzukuru ari kwake muzukuru tira nechi because ndechako but chimwe chandikuda ndechekuti ndikuti please zvamuita zvese ngazvisaweba zvemuromo zvinhu ngazvinyorwe pasi izvi ngazvinyorwe pasi izvi because zvakanyorwa pasi muchiramba muchinetsana graveyard handiti nderimwe avatorwa mukutengesera havana vachiinga vari kutengesera point yangu maisipiri the graveyard is a communal thing, is a family thing. Handiti tobatana baba wenyu ndevua ndizvo ava vanhu vakakutora mipinza yenyu mukati munemo no issue iripo. Graveyard, is this a family private graveyard? Yes, can I family private graveyard? It means when you're going to mass suppose Ganda. Akafa happy in the book. And it's all community. And it's all community happy in the book. Because this is a family. Those are looking at talk. Could our Gucci Pan Pang Pandey, but let's reserve this for graveyard. And you still go back to the Iko. Why? Because Mr. Machine say over that land, Kanamaka allocate of grave. Then you decide now, Mr. Muripo, what do you do in each area? So to bed. But Musala Makasmi Banja one, Munama machine, Munama problem. Kushare Makaita, which my problems are asli, as a web, Munumina Mazipani, Paki, Kanako Virano Virabani, Maki, and kana wakuda manje amuchauye family mese pakadai manguti cheche anditi pake pane zvaitwa anditi akuya nemunhu wake waroga imwe issue ndeyekuti makati imimi patakauya panapa mainini ngawabve pahomestead waende kunowaka pasite vakaramba
wakati handibve pamuseda mundibvise ende vakutosvika wakuti akwiza isisi kuti imi ndimi rondidzinga muri kuti ibvai pamba pamai wenyu isati nambotaura kuti imi ndimi makataura kuti isusu mai nini pamaka allocata handisi pamaka allocata land you are supposed to reserve some land for mushawani wamaini because one thing that chanduti musara afanunga muchikangano chikuti mainini she is the surviving spouse yababa wenyu ndiye mukadzi wababa wenyu so you cannot share property naye as if unga muri kushare chi wana wari kushare na property no remember there is a mother who is still alive who is there saka ituzu patakati ngaabve up tichiti pamuri kushare reserve some for her kuti apande pano saka imi munga make good now munotoona iti akabva ipapo ari kuenda andikamukwa ndosati kutora kuti pamakaita chi allocation iyi the first thing chamaifana kuita pamakabvisa graveyard maifana makati graveyard out mainini out then wana let's share vari kuramba kubva paumsi ari kubva apa achienda papi ndo pane issue pari kubva apa muri kuti aende papi murikona mubvunza ndikutaura ndachikumbira kutaura isusu pamakataura muchiti mainini ngavaende pavo saka takangofunga kuti isusu patiri kuvashera ndo pavachangonovana she is the surviving spouse at law ndiye anafana kuita zviri ndiye anafana kuita izvo because she is the surviving spouse but takati no nenyaya yema-relations nekumenchena that mother child relationship anditi chiite kuti pasarambe paine hondo yamainini namaikuru anditika uyu she does anosiya zvamaikuru zvaangachishandisa wana wacho imoshandisa zvizvani zvamai wenyu asi chicreata ichi space for mainini yes saka izvozvo zviri kuda kuti pamuri kuita kushare sewana as beneficiaries don't forget kuti panani surviving spouse aripo arifanira kubenefita kubva kuistate murume wani always respected semunhu ambuya muchaona kuti pamuchafamba muchigara kutigadziza mwezi isi inopera kuti zii tanatoda kutaura ipapo ndo pana paine point yangu ipapo kuti amin dai zvaitoita paite intermediate pakati pedu because kutaura nawo wega don't worry about that imi muchiita ese identify that asi mamwe maproject ende munogadzira individual asi umwe naumwe ngaadhiwele onji as this one now issue yake inoda mese now to decide what akudecide system to decide zvachazvingoita every day no imi chinonetsa kuti kuzovati imi muchidai yato imimi ayo ndizvo imimi kana matoita decision iyoyo just convey that decision to me kana zvokunetsa kuti sakwani isusu toita sei ndakumatisunungura yes ndopatoati isusu zimbaite sei we want sanity sanity is what is important toda sanity mba ngapazikana kuti wana warikugara pamumba ndeparowa patopera tatofundira kuti tizozivawo vanhu vacho vakatengesa vane makebhiniatigari pasi muzukuru hamusidzani kuya nauda muzare chisungai mutaure zvamudota sungai mutaure zvamudota hatichatauri inini zvandikuda kutaura ndikuona kuti muzukuru ari against nini ngekuti iye nzvimbo yake wakasotopiwa kudhara nasekuru wake. Inini ndini Elizabeth Charumuka ndiroorwa kwachigumira. Inini ndakaroorwa nemurume wangu 19 muzukuru uyu wakatopiwa utori nestand yake yaakasotopiwa nasekuru. Baba wake wakapiwa stand yake. Baba wake achibva afa hana kuwaka. Mai wake achitaurirwa kuti ona murume wako wakafa ngemurume wangu, ona murume wako wakafa. Ndiro mutauriro kuti waka pastand pako hana uda waka. Izvo zvizvi muroora ndakukutaurira kuti waka stand yako iyo. Iwewe uri kundoita maetsa kufa kuti ndikafa wobva watora musha uno uibva wagara nevana vako. Musha uno ndiwe mukadzi wangu, Mukundo Charumuka wakandida hake neeji yandiri. Saka imi muruda kuzovhiringidza mukadzi wangu ndikanda. And for sure ndo zvaakutoitika.
izvozvi zvindiri ndegapo wana hawatokwanisi kuyaura kuti isusu hatichambotokwanyiba ngekuti awa wana wekwamaikuru ndiwo wane simba nepamusha. Pada zvimwe mhaiyo makahura hatisi wana wepamusha apapo. Tichatoenda kumadhieni kwako ndototi nyaya ijeke kuti tionewo mabhenefits ababa. Kana musina kutoti tisina kuonawo mukana apa sezvotiri kuitwa izvo muchatotitaurira kuna baba wedu topiwe nhaka. Havana kutouya bwana David ndiye akapiwa nhaka kufa kwaita baba wake. Akapiwa nhaka yake yefuti kudai. Zvikazi ndiwo uta hwako uyu. Ende baba wacho vaitaura kuti ini ndikandafa mwana wangu futi yake iyi ndiyo uta hwake. Futi iye akauya kotorwa nemwana wababa Gotwe nemukwasha vachibva vaenda naye kuHarare. Ndagara nayo 3 months. Itori neumba yacho inotokiwa. Waibva waenda naye kuHarare mwana aibva abvunza kuti tete ndakura futi yangu. Tete akati wakazvizwani kuti baba wako anga ine pfuti. Saka zvakadaro zvikazi futi yakadiwa futi yakabiwa kwazi yakaoma. Asi munhu une pfuti unozivikana. Ndiri kuti chinhu chiri very simple. Handiti iyi nyaya inotoita sei topedza iri kuenda uko pari kunoidentify land inoti imini zvimwe zviriko zviri kuitika ikoko zvichadhirirwa nazvo case by case. Imimi kana paine zvenyu zvamakaita zviri kuafecta imimi hazvinei navo. Deal with your issues. Vanoona zvazisisa changati ngekuti inini ndakawaka kicheni ndazovati ndinausiya here makicheni nematoilet angu nezvikwere chinyi ngehausi chete nekicheni yemurora iripo ndirusiya here musha wangu. Pamurudzoka kumba mune kicheni yenyu handiti nekicheni yangu matoilet mamushandisa hausi yamaikuru ndakatobudamo ndatova mukicheni isiri kudiwa kuti mushandise hausi yangu ndakatobudamo. Kana pakabuda ndopati ngapashaidentifyiwe pekuti muchi wake hausi yenyu. Ndizvozvo ndiri pamukuwa murume wangu ngoti murume wangu wakataura kuti dho harivharwi bai kufa nyama mweya ungoona pano haubvi mati izvo ndandisonatsauzwisisa ngekuti ava vari kuti itobvai pahomestenda mutoende somewhere handiti ndiwo kutaurwa kwari Mambo patakauya panapa baba wedu wakapa 2023 isu hatina kumboenda kuna mai 2003 hatina kumbouya kuna mai ava kuti muri kugara pamusha pamai wedu. Wakaroorwa wachitogara mukicheni yamai wedu hatina kumbotaura nazvo. Patakauya kuno ndo pamakasvika kuti imimi muri kugara pahoko yeumwe mukadzi. Saka imi munofanirwa kunowaka penyu pai paside. Ndo pamunofanirwa kuenda kunowaka muchiisawo hokwe. Zvino ava vari kura hatina kumboti wabudi but tichingobva kuno mira kuti pamwe ndandisina kicheni ava mati pamusha apa pane house wane kicheni ya wano tiyawo vane kakicheni karipo pamba kicheni yangu ndinayo chiende paside pacho identify pekuti wakakicheni imini house yawo paside pekicheni yawo opa mukisheni mumbero aiwa opa house house ya mai asi waitire watsvagire space saka havachabvi pahomestead yako wozvatone mastructures awari wakavaka mumawari ndokuti ini chamutoti let's treat her as the surviving spouse. Tikasamutrita saizvozvo hatina kumboita dambudziko napatakangobva kuno wakabva watobuda pamba wabva waenda paside ndobva wazodza utozoona vazikati mabudirei oDzinga kuti havana vanonyeva pamusoro shumba pamusoro changamire mumambo mutasa pamusoro nemachinda kukebhini kurutaurwa kuti hadzi kune kebhini kulaini kwedu kunyepa vanhu wese wakalainwa tati ende kuground ane issue nemunhu ari panzvimbo pake wodhira nemunhu wake kana mada zakuita namuri tuingoko mouya pano tokubatsirai chete zvatopera ngekuti wakandoti
Zvatopera nana Mukwamba wakupindira nyaya dzekwana mbuya asi zvapera ndivo vane problem waende vane maindastry vane mapurasi asi wadondidzika pamusha pemurume wavo vane machikoro Mukwambo nyaya yako ndei pamusoro yechenamira nyaya yako ndei ndada kubatsirwa kuti kune mari obenson Mambo kune mari yanga yaunganidzwa mari yaunganidzwa haine chekuita newe uri Mukwambo wachigumira ndizvo iye wakachigumira une mari yako decided nemari yako iwe Mukwambo kuda mukati menyaya kwachigumira siyana wanachigumira siyana ita wanachigumira siya waite nyaya dzako because the next thing iwe ukapinda mukati handisi wanhu mabeneficiary wachigumira wakadzi wenyu not imi saka kana pari kutora nyaya dzemari nechizo kwachigumira imi musabate mari idzo siya wanachigumira wacho chisiya wainazo wakanga mati mimi kuti tibvise wanhu ava wakatengeserwa namainini mupamusha ndosaka ndati chengetai mari iyoyo handika pamuri kuenda muchaichengetai uyu handiti kebini handiti mawirana zvamuri kuita naJohn awirana nekebini munhu ari pakebina kuti arotosera munhu mari yake you take money from that yenini yamakaunganidzaka you give that person munhu oenda handiti you go to the next person you do the same mawirana chii zvamawirana you do that tikumbira kuziva vanhu vati bhuza tiwasi maziva zvamagara dare nenyuku makatikumirazvo vanhu vari kuuya kana meeting yenyu pamuri kuita meeting tichaute muzukuru Chica ela, tinha medo de que para carnaval não tá